Handigari pova ndikutotora video. Handigari pova. Ndinoda kutokutora iso. Zvine basa kwandiri. Zvine basa kwandiri ndinozvida. Agodo! Zinotaurika.
Oh, chikudu. Karema Bishop. Jipewa nsele soma soma. Sila vested. Wa. Ya kuyarusa bana. Mani wewe. Oh, kuya. Vese bukura chani. Ndakumbira nomera ndoko 1 minute. Yes, what? This one. Yeah. Anoda mwana komana wake. Zokwani? Anogara mubatira samu. Zokwani? Kuti mwana gozivaru wake mangwani. Yeah. Anopingudza mwana komana wake. Unopingudza mwana komana wake. Faro naye. Zokwani? Achazozvikudza naye pana vamwe vake. Ndio zvinongwa. Yeah. Anodzisa mwana komana wake. Anosakisa muvengi kuti ati dai ari wangu. Ari wangu. Muridzi wake. Amen. Amen. Kana munaka zvinhu zvakanaka hanzi baba chamba kuti dai mwana ari mwana wa. Wow. Rugaringo ndekuris. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ah. Mwana ungaza evangeli ya Kristu Jesu zvakakwana. 1 verse 24 zvakorosa. Tinovadzidzisa zvakakwana kuti tivase muna Kristu vari vachene vakakwaniswa. Rugaringo ndekuris. Amen. Ya. Kana baba wakafa. Ya. Vanenge vasina kufa. Kuti vanosiya akafanana navo. Ya. Vachiri vapenyu vaifara. Nokumuona. Vakafa vasikazvidyi mwoyo. Zokwani. Ya. Vakasira vavengi mutsitsi. Ya. Vachisira vadikana vanovadzorera zviito zvavo zvomwoyo chena. Chokwadi. Verenga imwe, chiverenga imwe. Baba vanoregerera mwanakomana wavo. Baba vanoregerera mwanakomana wavo. Achiita zvakaipa. Ya. Vachazova namaronda. Mwana akangochema, mwoyo wavo unotambudzika. Varegera vachienda kumapakwa muchachema. Varegera kwai mwana haro. Okudzazvo ndiani? Mwana anorohwa. Nezera Jesu. Amen. Amen.